Aiwa, muri yeZimbabwe muzora nhasi gift ostalo Siziba auya akanyasa kuvhura masecret ese necorruption yese iri kuitwa mugovernment nevanhu veZanu PF. Aiwa, kusangana zvakare kwatiri kuita pano paZim News Live. Sandinokuti kana wasati wasubscribe chibva ulike uchina on the bell icon tomboshana maupdates anokupa pano paZim News Live YTS. Saka tinoona kuti muri yeZimbabwe gift ostalo Siziba deputy spokesperson weTCC anouya obva ati in February and March 2023 an alarming documentary by Al Jazeera revealed evidence of illicit gold trading in Zimbabwe. Despite gold production contributing over 33% of mineral production, it only generates less than 1% of tax revenue due to these illicit activities. The documentary uncovered an unsettling state-endorsed operation employing money laundering techniques to export gold to Dubai and other destinations. Saka muri yeZimbabwe ndozviri kuuya zvichivhurwa, ndozviri kuuya zvichipenengurwa naostalo Siziba achiti aiwa gold maminerals emuZimbabwe anomainiwa anocontributa more than 33%, but pabudget raMutuli riri kuratidza kuti maminerals ari kucontributa less than 1%. Saka zviri kureva kuti aiwa government kana kuti Zanu PF iri kunyasa kutora maresources, iri kunyasa kubuditsa maresources emuZimbabwe achienda kune dzimwe nyika dzakaita sana Dubai, and then ichicontributa less than 1% of income yemunyika yeZimbabwe. Saka muri yeZimbabwe doti timbokurukura muzara nhasi purikiza mena comment section medu motiudza munoti kudii pamusoro petimu regold mafia iri rakaexposewa netimu reAl Jazeera kuti munoti kudii nemaminerals ari kungobuda munyika. Pindai mucomment section medu motiudza. Aiwa, muchilike muchisubscribe nokuti on the bell icon toona kuchiona maupdates anokupai pano paZim News Live.